Right. Hanzi mukona what I'm doing. Neinonzi steaming kunatira. COVID irikwe. Zvanzi ukastima stima neubva inopisa yokakanda tumagaliki, tumalemoni, tuchii tumaningirikins. Hanzi zviri kuuraya. Hanzi the virus will be weakened by the heat. So let's practice this at home. Let's be safe. Chero kwangokosora. Pinda mstima. Oh, darling. I know it's a bit hot, uncomfortable, but inhale the heat. Heat in to pinda. You can't risk. Ingrid ozvikuita nemhuri yako. Vanhu ngavapinde mupew. Yes, Timin. You know, it's not easy, but we have to fight this thing. Because once you go to the doctors, they to the hospitals, vari ngokukanda mugabari ari breathing rea. Hapana nguva yestiming. Inenge wasangana nenguva yerufu ukabuda motenda mani. Home remedies are the best. Komera urimo. Komera urimo. Ipinde mumino meso. Katsunami futi. Saka ngami kana imo. Mwanatira. COVID is real, guys. COVID is real. Try this. Try this at home with your family. It will help. Ukangona wakosora. Izvo zvokudai so. Ndirimukuoneka mukati kosoro kanziri kunzwisisa. I don't want to risk. Also, don't forget to wear your mask and sanitize.